handisukana nemudzimai wangu basi dambudziko raanaro nderekuti ari kundirowa anondirowa anonyepa handiteerero zvandinotaurisa baba ini ndichamanga kuvatini isede yekuti ndikupinda kubanzi wesito zokuchazibasira seishumba ndiri kunamwa nemugoti Damira pamberi pedera Mambo MUTASA. Damira pamberi pedera Mambo MUTASA. Zvino chokwadi. Zvino chokwadi. Pachibatwa nemhosva. Pachibatwa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Pamusoro Mambo. Pamusoro adariswa ari pano. Ini ndauyo kumhangara nyaya. Ini ndonzi Lloyd Samanyanga. Ndauyo kumhangara nyaya. Kushungudzwa kwandira nemudzimai wandakaroora. Akagarapo. Kubva ndichitanga kuroora mudzimai wangu handina kumbowana rugare pamumba mangu. Saka tatadza kuwana rugare tabva kuroorana ndakatorowo madanho ekudaidza munyai wangu andakaenda naye kudoroora chimutaura nyaya akatitonga. Takatanga namama ndowandogara nawo mberi kwangu vachitigarisa pasi vachiti wana gare zvakanaka onai makangobvaoroorana musagare muchikana. Ndikati aiwa ini handisukana nemudzimai wangu basi inyaya dambudziko raanaro nderekuti ari kundirowa anondirowa anonyepa handiteerero zvandinotaurisa baba. Saka dambudziko iroro harina kupera. Kabva tataurira baba kwatakaroora, tete kwatakaroora. Tete wakati adaidzai munyai wenyu mumbogare pasi. Takadaidza munyai tikagara pasi. Dambudziko futi harina kupera. Tete wayo zvangu wafunira kuti atete zvatiri kutaura zvisiri kubuda apa pamwe nyaya yekuti mimi hamupo ba rudzi rwokwake. Dai mauya tigare tiri pamwe chete nokuti nyaya dambudziko rangu harisi kupera. Saka ini ndaimufunga kuti pamwe dambudziko rembereko rainetsa mazuva ekutanga, dambudziko rembereko riya rakazopera, asi rapera dambudziko rekurohwa kwangu nekundinyepera nekusanditeera rari kungoendera mberi. Saka takambodaidza tete wakati handisokwanisa kuuya baba ndo wari kuuya. Baba wakauya wagara kuti dare iroro, asi pawakauya takazoziva kuti wauya natete watosvika kuno. Tete wauya nababa wakandibvunza kuti zviri kunetsa ndezvipi. Wakasvika ari manheru makuseni. Ndikati handikwanisiba kutaura zviri kunetsa panapa, umwe wangu asipo ari kubika. Tikatotaura kana apedza kubika. Apedza kubika tete wakabva kuti aiwa wachitaura mukoma kuti mukoma nyaya iri panapa ngatibvunze bamunini kuti akuno ere vanhu vanobatsira nekuti nyaya chaichaya inobuda hatiioni ba. Ndikati aina handigoni kuti tiende nemi kuchechi kwedu kwatinonambata padhuze. Ndakati ngatovhunza munyai wedu anogara kwangu ishungu kuti kunowo ere munhu anobatsira. Sikutaura kwakwaita nhasi anokwanisa kuwarambira ba iyo baba natete. Tafamba kwatakaendawo baba natete namama wangu nemudzimai wangu wese waripo. Takasvika tikataudza nyaya yenyu inini handina matsamba pa ndikubatsire dambudziko ramina, asi ndokwanisawo kutaurira zvandinenge ndapiwa. Ndozokupai munhu ane tsamba ikukubatsira dambudziko renyu. Zvikazi mukadzi wako chokwadi chiripo ndechekuti haarorwi. Wabereka munozviziva zvamakaita mwana, asi musha hapana musha usina zvawo ba. Imimi zvamunoita dai pamakaona kuti mwana akurohwa maifanira kuchenesa mwana unogara zvakanaka. Zvemusha menyu zvisabate mukwangu. Obva watozvibvumira kuti pamwe zvakaitwa nawakura hatizviziva. Watabva ipapapo titori ipapapo ndopakabva taura mudzimai wangu kuti azi inini ndazvitakura. Saka takabva tatadza tobva tachiti saka toita sei. Tikazi iwo wazvigashira ere kuti akazvitakura. Tikati imi chandishamisa ndicho mudzimai wangu ndogara naye, asi auya kutaurira panapo ndazvitakura. Tobva ndakanzerwa nemuzaya wangu kuti aiwa zvinoitika. Saka isusu takabva tapiwa dheti nababa wakuenda kuti nyaya yako iyi yabuda yekuti chakupai mubatsiri tichazoita madheti akati. Madheti aya akapfuura pasina anzaenda ndafonerwa. Asi dambudziko rekurohwa nemudzimai wangu nekusanditeerera nekundinyepera ranga ringoripo. Mwana akabarwa kunetsana kuya kungoripo.
ndichingowafonera. Saka iwo wangu wakutoita kutoti wakazwa koo yangu utoziva kutoti mukwasha akufona nyaya dzegedzedze. Saka nanhasi dambudziko iroro harisipera. Saka ndauyawo kuti ndibatsirwa pamberi paMambo. Nyaya yako ndekuchaiwa here nemukadzi? Anondishungurudza. Kana kuti mukadzi ane zviri pari, nyaya yako chaitezve? Inini handingagoni kupindura kuti ane zviri pari, asi kundishungurudza kwaanoita kundirohwa nditi ndoku kwandaunza unorohwa nembama here nezvibhakera here nebhutsu kurungwe unorohwa sei? Anondirohwa neMugoti. Anorohwa neMugoti? Like ipapa pandazoita ndiwe koripota, inini ndine basa remaoko randinoita. Saka basa remaoko riya rino wakawanda unorita mueria. Saka dambudziko nderekuti mudzimai wangu zvandinomutaurira kuti kubasa kwangu kwakadai haazvitambiri, vanotambira zvinotaurwa neshamwari dzake kwaanoswera. Saka kana atambira kubva yako kuchai? Kana inini ndikada kugarawo naye pasi kuti ona zvinhu zviri kufamba zvakadai, unenge achiti urundinyepera, uri pamhamha wako mari ndokuchengetesa. Ndoedza umwe kuudza kuti aiwa mawaniro andaimboita patakabva kururama nezvataakuita zvasiyana, zviri kushatira pakati. Saka dambudziko iroro rekusarwa iroro rekusanzwisisa ndinoti azobate Mugoti achindirohwa. Saka muitikiro zvakaita ndiko ndakabvawo basa inini ndichibva ndasvika uri usiku. Sei mainera munhu? Ndinoda kutaura chokwadi pamberi paMambo. Alright, ndokumbira kutaura chokwadi pamberi paMambo MUTASA. Taurai chokwadi. Zvaari kutaura ndinonzi Dokasi Dzaviro. Zvaari kutaura ari kutondinyebera. Izvezvi zvaakauya kuno kuzoripota inyaya yekuti murume wangu anoshanda shuwa mabati omaoko. Murume wangu ndomba kuti anga ane about 3 loads dzaakaloda mumba, asingauyi kana nemari mangu, asingauyi kana nedhora kana nechinhu. Saka akazoloda musuno tongoti vhiki rapfuura iro ndopaakazoloda, because ailoda mamwe acho ailoda usiku kuti ini ndisazviziva. Rakazoloda masikati ndopaakauya kumba. Ndikati baba mwana zvamauyawo zvamaloda ndinokumbirawo mari kuti ndimbonotsvagawo zvinhu zvangu kutaundi. Murume wangu akandudza shoko rokuti pano ndinokupa pekuvata nechikafu chekudya, saka ufanira kundibvunza mari. Ari manheru kwabva atotanga kutondichaya tonti uri kundibvunzirei mari. Ndikati aiwa zvebaba mwana ndinodawo kubatsirika nekuti kubva ndichibara mwana kusvikira pare nhasi mwana uyu ndomba kuti yogati yababa wake chaaisiya, ndomba kuti mamega chavani kubva mwana achibarwa kusvika nhasi akadya mamega baba maybe 3, asi baba achiva nembiri yekumwa sting nemakinkuzi. Saka ari manheru kudaro ndichimukumbira mari kudaro akatangawo nditi haufanira kundibvunza mari. Achibva atanga kundirova kwabva tadzorirana. Pakudzorerana kudaro kwabva nditi mukadzi wangu mufunge zvatiroswera tichiita izvizvi mubhachi mangu mune $100, imwe yacho ndabhadhara chini, ndabhadhara keji. Ndikati zvakanaka ibaba mwana, kwabva ndipa $100 iya. Saka meno kwakanga amboenda kumashure after 2 days asati aloda akangobuda nomwe murume wakabuda naye kwabva adzoka usiku. Saka pakadzoka usiku amanheru tongoti kwakuda unoedza kwabva atanga kurutsa nekuchaya. Saka musi watakanetsana kwabva pakandipa $100 akabva angonditi mai mwana mangwana ndoda kumuka ndichinda kuchipatara ndimbononzwa kuti kuchaya kwangu kuya nekurutsa kwakamira sei. Chandatoti zvakanaka ini ndinoita zvekutengesa madomasi, ndinoisa mari yangu muchikwama chiri kumadziro. Kwabva atora mari yangu iyoyo ini kwabva ndisiya ndine $100. Atora mari yangu iyo kwabva aenda kukiliniki kwakaenda ndizoita akaenda kupi. Kwabva adzoka manheru ndomba kuti chikafu ichi haanatombodya ende haanatombondiswedza, haanambotaura kuti kukiliniki kwaenda ndekupi uye zvazofamba sei. Adzoka mangwana makusena iye akaloda Friday mugwera manhendo pakaitika zvinhu izvi. Iye kwabva abuda Sunday achiti ari kuenda kukiliniki. Kwabva adzoka kwabva achibuda Monday akabuda achiti mukadzi wangu ndoda nobaiwa mainjection emudumbu muya nekudini nekurutsa. Ndikati zvakanaka ibaba mwana. Kubva musi weMonday oyo next week kusvikira nhasi ndakazongoziswa nesamanisi kuti
takusungisai. Aiwa, murume nyamuto. Nyamuto tawari. Ndiye walipia. But munhu watagara ndiri kuchaiwa. Amusunera mugume. Inini handisoni. Mambo, pamberi paMwari. Mudzimai wangu. Ndabva kubasa nditi ndarutsa usiku anditi. Ndobva ndafumira kuenda kubasa. Ndiri kutorwara. Ndobva ndadzoka manheru. Ndikati mudzimai wangu mari ndinayo, asi tichazora nyaya yemari ndapora. Ndizvi ndiri kurwara. Ndabva anga ari makuseni. Pandamuka nditi ndabva kubasa mandakaneta. Vati uchataurawo zvakanaka manheru. Noti zvinhu zvake zvese anozviita manheru. Anotoimbisa kuti manheru. Saka Pese kuitoka kazvimba kudhuru. ndakapera pana pandakazvimba nokuti ini ndandorwara. Simba rikumudzosera ndandisina. Ende kazhinji kacho unotondichaya ndorwara. Saka ndandisina simba rikumudzosera. Ndanditotamba nemwana pakasvika manheru. Vandidhonza vandatotsveta mwana pamubhedha. Vandati bidiri pasi apa. Iye anga akatoseta mugoti wake kare. Vatanga uchindibhura. Atanga undibhura pepe. Ha, chii chiri kuitika kumwana ari chemo. Kuba ndiri kuenda kusimudza mwana ari dodona pamubhedha. Iye ari bhizi kundibhura. Aona kuti chakaitota asatondikwadza nyaya yekuti ndakatoshinga kuti ndikasatomubata munhu unondurara. Ndaichibata mugoti uya ndobaka ndiruma maoko nemwiri mese maindiruma. Inini handimbomuri chaiba nemaoko angu. Ndati chamuri kuita ichi ndo chinonzi domestic violence. Iwewe mukadzi akakumhirizhonga unoenda kunomhangara mapurisa. Mukadzi akakumhirizhonga murume unoenda futi kupi pamakaenda kumapurisa vakanzi kudini? Ndakaenda kumapurisa inini andirowa ndiri muSouth ndakaenda kuPenhalunga. Zvobva ndabvunzwa zvikanzi urikuda kuti mukadzi wako timusungire nekuti tiri kuzviona kuti wakakwara. Ndikati inini handisi kuda kumusungisa apa, ane mwana mucheche. Zvikazoda kuti sei? Ndikati inini ndinofunga kuenda kwachief kuti wandibatsire kuti inini nemudzimai wangu tisiyane ndichiri mupenyu achiri mupenyu nekuti zvinhu zvakabva kare. Asi pandinoda kuzviita wanekumba kwacho wanongotora saiti. Saka nyaya yako wavhundisa. Nyaya yako chaicha yekuti hauchadika. Nyaya yako chaicha yekuti hauchadi mukadzi. Because mukadzi ndi Mike Tyson. Saka zvinoda ndikutaura. Zvine zvinhu zvingani zvokuita kumwana. Dare rinoima. Basa raro handisi kurambatisa vanhu. Basa raro ndekuti vanhu vagare zvakanaka. Kumbiridza kuti vanhu mugare zvakadini? Noti kurambisa. Dare narambasiwa. Because zvisi tatoona senga zvatatoona. Tatoona kuti kana iri problem yatogara iri mumba. Handiti. Tafanira kuziva kuti mukadzi wako sei aine chiwindi ichocho nesimba rekuchaya murume every time ndakemuchaya murume. Panofanira paine reason. Kuti chaidza iwewo pauruchayiwawo uriwo nhumbu. Ukabatawo dhora hauwani ipapo hauzochengeta munhu. Pamwe ndo zviri kukonzeresa izvo. Saka chamuruda chaichai muruda marriage cancer. Muruda marriage cancer. Wokuti akubatsirei kuti munorarama sei semurume nechii nemukadzi muchichengeta munhu. Endewo mukadzi unofanira kuziva kuti mukomana akabarwa ana mai nababa ane hanzvadzi nanasisi nanani. Hama dzemurume wako hadzifani kuita wengi wako. Iwewo murume the same thing. Unofanira kuziva kuti mukadzi wako kwaakabva anawo anasisi wake nanababa wake nehanzvadzi dzake nechii. Hama dzake hadzifani kuita wengi wako. Dzofanira kuita shamwari dzako. Hama dzemukadzi wako dzofanira kuita shamwari dzako. Hama dzako iwe dzofanira kuita shamwari dzemukadzi wako. Ukaona zvinhu izvo zvisi kuitika, ndiri midzi pane dambudziko hombe ramusi kutaura pano. Aiwa, inini pamusoro mangu. Matokotanga kutaura nenyaya yekuti rimwe dambudziko rakatomboripo ranga riri rembereko. Wataura vegare muromo wako kuti dambudziko ranga ritomboripo hombe ranga riri rembereko. Uona nyaya iripo kuti iwe une nyaya dzako dzauri kuitawo kuseri dzauri kuchaya kuda kubuilda nenyaya yekuti hauchadi munhu. Iwewe ndikuti inini pawakafamba mukadzi wako wakafamba naye kuzwa kuti wakafamba wakati wazi mukadzi wako arora. Papa na inini Mambo handiti kana namai wangu
nemunyai wangu nababa wake natete wekumba kwavo wakatofambiwa kuuya. Baba wake natete vari kunhasi pamoya padari pana. Inini baba wake Samoni tapiwa panapa ndakawafonera baba kumba kwaitika nyaya katekate toda kuenda kwa Mambo togadziriswe. Baba wakati mukwamboita sezvaunojaira kuita zvekunditumira mari kuti ndiuye nekuti ndiwo wakaroora papasina Mambo ba wabva watangotaura zvongotaura ata zvakanaka baba dare riri musi wakati uyu mwana mudiki ndo saka asinawo nditi ufonera bangopiwa Samoni azi kuti zvinoitwa sei. Ngatai ndataura semukwasha dambudziko rangu nekukuripoterai patari zvikazi vandazi titumire mari vandawatumira mari yebhasi yekubva kubhoyera kuya kuno. Nhasi ndo pawatondifonera wachiti handichakwanisi kuyaba kuna vanhu vakawira mvura saka ndiri kuasist. Saka nyaya zvairi kuda kwacho ndekuti nyaya iri pekuti iwo wakabva mukadzi aro ndosaka usadi mukadzi wozwa kaudziwa kuti mukadzi adii. Saka uri kufunga kuti simba rainaro rekudusha iri harisiri rake ba isimba riri paari pamusaka pezvinhu zviri paari isimba rabhosi chocho. So iyi nyaya zvairi kutoda you need to prove kuti zveshuwa mukadzi uyu harori but hamukwanisi kuzviita kana wabereki wacho pasi. Ipapa kundotenderana nemi Mambo kwamuri taura ndiri inini zvekufamba handisiri ndakazviisa kuti zviwepo. Ini ndaingotaura wabereki dambudziko randosangana naro mumba mangu. Saka iwo wakati ngatifamba wachifunga ndoda kuramba mwana wavo kuti wanyatsa kubata chinyaya. Inini handisiri ndakatoisa decision kuti ngatifambe banditete wavo avo. Mateo chakazi reason why asikarohwi ndei aiwa mubatsira akati ndinokupai imi mese semhuri handitida kubatanidzai mugare zvakanaka. Ndinokupai munhu ane matsamba modini asi imimi zvinhu izvi zvamufaniri kuzviitira mina mukwambo munototora mwana mufamba naye. Ndikati ini ndakasununguka chandingoda kugara zvakanaka. Akuchaiwa neMugoti ndiye MUTASA neMugoti musafambeba iye ndiye arikufungwa ora ndiyeno munyako ngari mukadzi ndiri muzukuru ndinonzi Patience Kaisa. Ndiri muzukuru mai wangu ndo hanzvadzi yavo wakashaika saka matambudziko mazhinji anoitika kumba ndinoturirwa semuzukuru mukuru. Sekuru ava vachidana nambuya ava ndakaudzwa kuti ndine musikana wangu ari kubhoyera. Musikana uyu akabva azouya achishanya kumba. Sekuru ava mai vavo ndeava baba ndeava. Saka sekuru ava vakawaka stendi yavo variwo stendi yavo yavakawaka. Saka ndakumbirwa kuti tinoita munyaya takasumuka nasekuru tikaenda kubhoyera musi wa 27 October 2020. Tasvika kubhoyera takatambirwa nambuya natete wavo mamuraminda wakati mauya monaki hapana kuti ndisumuke ndazi panoda monaki hembe dzese dzina dziri nyuwani nedzatete zveshuwa takatenga hembe dzese avo vakazikanwa vachinge vabvisirwa mari yavo havataku hembe dzavo dzese dzinosara ndo zvatakaita tikatenga monaki yedu tikatenga gorosari redu tikasvika kumusha vanogara pamashopu. Tasvika kumusha tasvika munyai wasvika ndasvika tikazi musha muno hamupindi munyai unobva kwamutare susu tine munyai wedu semhuri. Ndasvika inini handine mari nasekuru wangu patadaidzirwa munyai uya ndakanzi handikwanisi kuti ndipinde musha imomo vane munyai wavo wemusha. Ini bva ndasara tiri imba takati rume takapiwa munyai uya bva auya bhazi unobhadharwa 40 years mukadzi iyeye anga ari mukadzi atakapiwa ari sabhiro wamai. Tamupa mari yedu takamupa mari inoita 1300 cash yekuroora mumbuya ava. Tapedza vakabvisa mari yavo vakazouya kwatiri munyai uya kazi tapedza kubvisa kwakuchidzwa kwasha chidini chipindai. Saka ini ndichisvika kubhoyera anozoita semunyai ndandamukwasha ndichibozokazi ati mukwasha samanyika. Tapinda mumba ndinoti muoneke dambudziko pariri kutangira changamisa. Tapinda mumba
takadaidzirwa kwana wakapinda ndobva tazi wakwasha zvemarora tazviona asi iyi ndio mhuri yemukadzi wenyu. Isusu tatisina kudzwa kuti mbuya wane vana ndodambudziko riripo rimwe rakanyanya. Tadaro tapedza kurora takachadzwa semhandara mbuya takabhadhara semhandara asi tazopedza takapangidzwa mhuri kuzi ine mhuri. Sekuru wakabvunza kuti zvawanga wasina kunditaurira mwana unoita sei. Mbuya wangu akadera kuti aiwa mwana usanetsekeba ndinozvionera. Tapinda murumu medu muya nyaya yakadzokazve zvikazi ndadzoka kwazi kuti arongedze aende mona kuti atenga hembe zvisati arongedza kuti aende pada $100 yekuti mbuya wabhabhaisana namai wavo. Isusu bhatata pa tisisina mari ba $100 yamuri dini yamuri kutaura. Saka isusu takumboenda kwamutare tombonotsvaga $100 tozoti touya. Saka vamori pamwe vanoti musikona kuti hazvinonyatsoita muche tachiita kuti chimanyika rora tapedza zvese tazviri kudiwa tabhadhara takuzibada $100 yekuonekana zvabvepi prazisa tiri kuzwa kuti pane mwana taakuzwa tapedza kubhadhara semhandara taakuzi pane mwana. Saka dambudziko zhinji changamiri nderekuti mbuya wakatadza kutaura chokwadi chimire. Dambudziko futi riripo kubva tichiroora ndadaidzwazve ini ndiri mumiririri wekudzivirira gender based violence ndichikurudzira vanhurume kuti musaite mhirizhonga. Ndiro basa randinoita kunharaunda kwandinogara. Ndinokwandinoriferya kuti kana munhu achishungurudzwa zvinoti ari mukadzi garisane zvaka ndakavayananisa ndakafamba kana katatu ndichinoyananisa asi hapana chakabuda. Pazopedzisira apa mbuya ava vakaenda kumasungiro. Sekuru wakatenga mbeu ma 5 kg mairi ipana 53 ndobva wachengetesa mai wavo mbeu yechibage. Ava mbuya vauya vakauya muna December wachibva kumasungiro ndobva wazi ndakatenga mbeu 5 kg yako ne5 kg yamai. Mbuya vakasumuka kuenda kunorwisa mbuya ava kuti kasikatondipa mbeu iyoyeyo ngoti ngeye murume wangu. Mbuya ava vakapiwa peace order kuti hafaniri kusvika pa mbuya ava vananga vakaimba imba yakatova kana sekuru vari bachori asi mbuya ava vanopa mbuya ava kuti havasviki pamba pemwana wavo. Mbuya ishirikadzi murume wakasofa chengeta vanavo. Saka ndozvo zvanoedza kukanzela kuti mbuya kana muchinge maroorwa idei mbuya varipo musadaro prazi chino chati imi matengerwa i5 kg mbuya watengerwa 5 kg kuti murimi asi makwanisa kunotora kuti idzoke. Saka changamire ndiakamborifera kwakawanda kupolisi mawadi women affairs zvese baba vari panguva yakaoma izvi kutaura kunoko vari kugara mupamangu changamire ndibatsirei varume vari kumhirizhonga havasi wakadziteta rumecho. Mbuya ava ndichivabvunza kuti chii chiri kuitika mbuya vanodedzera kuti wadaridza chikwekwe chinotosvota kana uchivabvunza chii chiri kuitika handizvo mukatofambira here machai zvekufambira here vari papa. Mbuya baba vari panguva yakaoma mangwana mauka kana ari kumusana changamire munosiririswa baba vari kumhirizhonga mazvita. Kana munhu ari kumhirizhonga handiti achasvika pekuti muchaona akafa ndizvo zvitoripo. endai kumapurisa momhangare nyaya because mukaita chimanyika chamuri kuita izvozvi karugara kwenyu sei asigara mumba kwake kunerwa zvekwaari kuita. Baba vacho ndakavafonerwa inini changamira musemandi ndakavafonera ini vakadedzera kuti mukwasha une mazai mumaoko here. Saka sababa wademuri zvino unodaira here kuti mukwasha une mazai mumaoko here ndandiripo inini semuzukuru ndiri kuvitinesa mhirizhonga shuwa rume ari kumhirizhonga changamira. nyaya iripo simukai muroora kana wamushando wanu bhevha semuroora sabhevhe sabhoksa ende ita munhu anoteerera advice chinhu chiri kuti vanhu vazvisa havasi kuitira wakuita marriage yako nemurume wako muri vangani muchidzwani kuti mugare zvakadii izvo kuramba munongedzana nekuita seevhue ukwana mukadzi wakuita magatsi ekudzinga murume pamwe. I think ichati kurei kudarika zvamuri kufunga hama dzavo hatidi kuzogadzisa nyaya nekuti nyaya yadii pane hafa kana kuti panaita permanent ita gadzisai zvinhu nguva yachokugadzirisa ichiripo kana zvisaita zvichadii asi zviitei zviri paini munyaya. Inini chandanokufunga maadvice yangu kuti daidzai chii daidzai atizvara nhambwe yakanariko nemunyaya wacho wauye mugare pasi then mowirirana kuti makuita sei. Asi chandoita ndechekuti uyu munhu akarohwa futo ende yamapurisa mukadzi unge asunga
Yani watoti kwazi mapurisa. Mutemo hauna saini. Iwo watoti kwazi hamuna zvamunoita mapurisa ito. Awakatoti endai kumapurisa. Iwo mbuya watoti endai mapurisa kana aro. Hapana zvandinoitwa mapurisa. Hamene ndizvo here changa. Baba wacho wakanditi azi kana wakarohwa assault inobviswa fine kana iri mari yaanokutora nechisimba imba akakunoti zvasiyana. Pane chinonzi common assault nechimwe chinonzi domestic violence. Hamuna kurohwa mujana imomo, asi mukadzi nemurume vari kumhirizhongana, and in this case mukadzi ndiye ari kumhirizhonga murume. Saka ndikuti murume ngaamangari kumapurisa. Wozuzwa kuti izvozvi zvakutoda nemedical report yokuti pawakaurohwa iwe ukazvimba maziso ese nechii nemusoro, paitoda medical report zoti extend yeinjury chii. Izvo zvinotaura kuti musana wese wakakwatiwa kuti zoti urohwa netsvimbo here, urohwa neshambo, urohwa nei, hatisi kuziva. Pamwe uri kufamba hako but wakwara kani. Handiti. Saka ngazviripotwe kumapurisa, poita medical report, wotoonekwa ndidhokota kuti uzikana kuti uchiri right. Pane kuita zvamuita pamwe. Kunyara bambo hakubhadhari. Munofira mahara. Munozwa bambo. Isusu tofunga kuti mugoti chinhu chakanaka chinobika sadza nenhombi. Asi in this case mugoti why dangerous weapon. Iyi issue yedomestic violence imimi mutori rape panyaya dzekumhirizhonga. Ndinoda kutozwa kuti mangwana nyaya yakumapurisa. Kana mazoita zvamuri kuita mozoita after, asi yamutanga yaenda kumapurisa. Vanhu voenda kukoti. Anosungwa osungwa. Idzi dzekuramba nadzo mozoramba nayo leti. Asi mutemo ngaungodi wakushanda. Handizve. Unofa bambo. pakanyanyondorwadza nekuti ndadzoka manheru andiri kubva kuchipata chindipawo mari yangu ndipese majekiseni angu kazvinana kana basa neweba mari yacho watobuda nayo ndotoida futi saka ndopandakabva ndisina kuzodzoka pamba bandatoona kuti munhu uti uchitone dzimwe pfungwa. Ndosaka ndati baba kana paine chiwanhu chakadoko baba wacho namai wacho nechingawa waripo nababa wako namai wako moita chinhu chimwe chete mogadzisa zvinogadzisa zvisingagadzisiki hazvigadzisika ndazwa wozoredi managing ndikuona ine nyaya dzakawanda kuti one mune element yekuti yemistrust yekuti murume urikutaura kuti wewe mukadzi wangu wandakadara newe handina kubvira nhangu wangu nditaura kuti nemwana kusvika ndakuroora ndakatokuroora semusikana ukatobvisa nemombe ichimandamanda kuti waroora vhiji iye mwana nemwana twese tunyaya twakadii wakawanda tumarriage chii munyaya unongoya wozi munyaya ndeuyu iwe munyaya wozigara newako wozongaya kuti tapedza wopedza wozi tipe $100 yekuti mwana abaibaidze mai mwana anobabaidza $100 ichi mwana anonongedzerwa chii mwana anonongedzerwa bhegi handiti tete anonongedza bhegi operekedza chii mwana wonosiya mwana kumba kwani noti izvo muda idzi kutaurira chiwane chirudzi icho taura itizvo ndimboda kutangira pane nyaya yemwana yavataura nyaya yemwana ka tichitodanana ndakamuudza murume wangu because inini okumurume wacho ni ndau wechi4 mukadzi ndau wechi4 vamwe 3 vese vakaenda umwe akatienda nekunosvika nekufa umwe izvo zvarushumburudzika nemwana wake manzwa ndopedza panyaya mwana ndakanatsomuudza kutonatsotomuudza cheko chako tichiri kutodanana kuti ini ndine mwana saka ndakakuudza makamuudza kuti ndine mwana sei makazoroorwa semusikana list aiwa ndati kana makamuudza kuti mune mwana sei makazoroorwa semusikana handina kuroorwa semusikana baba aiwa list ririko kunana baba handina kuroorwa semusikana vari kutonyeba ende kutondicreatera because izvezvi vari kunditaura dhanzi ndakaroorwa semusikana asi nemurume vakuninyebda dhanzi murume wangu handina kumuudza kuti ndine mwana asi ndakamuudza
iko zvinova kuniti hanzi ndakabvisirwa semhandara asi ndakatobviswa zvingori generari ende varitora kuti hanzi vakabvisa 1300 chero mukafona baba vangu haitosvikiko pepa tinaro sekunyanya haitosviki mai pepa riri Ndinaro pepa, asi mai. murikutondinyerea iwewe sei murume asiri kudini iko zvinozvi ndakamubvunzawo mari ndati sei murume asiri kumba inyaya yekuti ndakamubvunza mari akati inini handidi kuvhunzwa mari pano kondotizapa kwabva nditi ini ndiri kupa sadza nepekurara takanetsana ndochokwadi takanetsana nenyaya yemari anetsana zvokusvika kuti murume anotizapa ogara nehama ndoka kuti murume wakatiza akanogara negirlfriend ikona kuti murume anokuda kupa kugara namai kombombera kuna mai kudati munhu unonge asungutwa anesa nyama dzaita ndozvaanotongoita inini murume kuti wachokwadi udeso chero pane munhu shuwa anobviro kuti wetinesiraka andirori murume ini konyaya yataurwa yekuti mai vako nateto vako newe nemurume namai vacho nateto vacho makafamba zvikadziwa huroo andiri kutotanga tozvinzwirawo paneni ndosana chitaura kuti ava nyaya dzavo ka vada kundicreatera zvakafaneni kamambo tachokwadi kuti izvozvi tizonetsana murume wangu anoshanda mumba hapindi kana ne10 cents hapindi kana nedhora izvizvi ndinotengesa madomasi kuti mwana uyu apfeke bhurugwe rake chero remukati chero handicharizi murume izvezvizvi oraiti izvezvizvi azienda kunogara kwamai ava asi bonde tata ne2 months tati chinetsana here ndomubvunzo wako kuziyabota mugoti ulimudenga kana neni chawe kutorwisa nezvo nditoriwo nawo nekumusana kana neni nditori nawo sei musibabiri ndati chii ndati vanhu kana musisadanani siyanai zvakadini zvakanaka ndo stage yavanga vachinatsotonda because vakandibvirira kare kuti ndibve musha noda kwekuti iye Lloyd anoshanda baba dambonatsobvunza weni pazvakatangira munganditi baba vakagara pavakarwara vanouya shome kuva kutiti inini ndinonzi tora soti tora mvura vopfugama vorabva mwana wokusvika kunoku izvozvi ndoda kwekuti ndinogara ndichimudza kuti mari haifani kuchengetwa namama uye nemari mumba uye ndakuziva zvavanoita zvakawanda izvozvi ndo pakutanga kuda kuti ndibuda musha zvakawanda zvaunoziva Lloyd anopinda mbedroom mama wake mama kunyange havatozivi kuti inini Lloyd takarara vanongokarikira vapinda ende Lloyd kana akarwara ndo vanoita kuti vanonditi tora soti tora chakati votanga kumukwiza ini ndiripo atitamborina because kana akarwara kana wakandipangana kuti tindikwize andichai murume andichai chokwadi chakanaka nditigaisika nyaya inu yakakura udaziyazvakuwezapa yataona yakakura yekuti Lloyd anopinda mubhedroom ambuya ende vachimurabha vanomuti kana akarwara vanouya kumukwiza kusvika kunoko ini ndiripo kudaisa ndakatarisa kudai mari ndio vanochengeta anoshanda anoenda kubasa ini handina kana chandinowana pavakatotangira pachina nandichitori mwenga chaivo anenge angoti nyama dzangu dziri kurwadza usaitonga mutonga zipi Lloyd Lloyd akutoda special care chaivo akutonga zipi murwere munhu anogara ari murwaro nekunero akutonga munhu anogara rwaro bozogara makutata competition yekuti nhasi ini ndinoda kumukwiza kumbo uyo wazokwisire tisokuti ini zviri munhu agara akazvimba asi ndimobvunzwa hangu ichokwadi ere kuti wakaramba wakadzipfuwa kunyepera kunyepera
rimwe dambudziko randinaro Mambo nderekuti mukadzi wangu anomwa doro asi ndakamutora asingamwi doro. Saka kumashamwari ake kweya akabva amwa doro handirariba mumba macho. Vana vakanatsoondigara ridari nokuti uyo anotaura mudzema dzangu kuti rakatopera rikatotoma ende uri kutoenda atori pandiri izvezvi zvikuratidza kuti nyaya ikai yakatogarwa pasi handimwi doro beni chiri kukavhunza vamwe vangu chaivo handimwi doro beni nimbotaura uyu mwana wangu uyu muroora wangu kutanga kuya wakaita muroora wangu waingonetsana nyaya iyoyi nyaya idzodzi ndichimboedza kugadzirisa muroora wangu akazosvika pokuti ini ndinotomwa kana vaberekera wangu waripo ini mandangosiyana nazvo. Nyaya dzese dzaingoita uyu muzai achiuya achivabatsira asi zvakashaichi basi zviri kutaurwa kuti wabereki wako wakauya natete wacho tikafamba zvikataurwa kuti haarorwi ichokwadi tati nandiripo inini mai wacho uyu anogara achingorova neone aho doro iri kuti haamwi doro anomwa doro uyu. Last month iyo kwakauya vanhu mukoma uyu kubva kuSouth Africa nemukadzi wake wakauya kumboko vanga vari bumu kwanga vari kumba kwangu ini ndoko wakabikira chikafu. Mai guru weuyo anomwa doro wakabva kuSouth Africa uyu akandotenga doro patakshop akauya nemakoti ake 2 uyu akatora koti akatodudurunda mumadziso mangu ndakamuti mainini zvamurumwa doro mukamwa doro mukadhakwa hanina handigoni kukubikirai asi wanomwa doro vari kutorinyepa kuti kwazi handimwi doro asi wakamwa madziso mangu mazvita. Uyu akakuchaya futi endo mangaro kuti mapurisa iwewe mangaro kumapurisa kana kuti anochaiwa nyaya dzedu dzechiwanhu dziripo handiti kana muri pane nyaya dziripo fambai mese muri muri mhuri dzese dziri 2 kana pene zvinoda kugadzirwa zvigadzirika kana zvisikagadzisika zvidi hazvigadzirisika. Kechipiri kana musadanani rambanai zvichi zvakanaka zvisina mhirizhonga ukaenda kwake aenda kwake asi at the end of the day musakangana kuti pane mwana ari chii mwana iye anoda baba nani namai kuti wachengetwa handizvo. Yes, nyaya yemutaura ndafara hangu nayo mandibatsira asi dambudziko ranga riri kuitika pandiri kuti ndikada kuti kumwa wangu tiendewo kumba kwawo handiti kana totaura dambudziko riri kuitika unenge achiti panapa handibviba nenyaya yekuti une uhirwa une shamwari anenge achidawo shamwari dzake anonyanya kuchizopfuura inini saka uko kwacho wandisodairwa hapana saka uko kwacho handisodairwa ba nekuti inini ndikafona nditi ndikataura zvaitika nditi wanozofonera uyu ndisipoba hapana nyaya inenge yatopera kune kweichaenda ba saka inini kana ndikasimuka ndega handizi kuti zvinoita here kuti iye asipo asara kuno aroramba iwewe unokwanisa kusumuka woenda kunoona tete wake tete wake wamutaura tete ndiye achazotaura nasekuru because kana unovharirwa dhoga unotongofa kwavakavharirwa dhoga apa acharambi ngaaende iwe watauri nemaproblems aripo enda nemurume wako kuna tete mugadziswe natete wako aiwa handimuparambi kuendai saka mundifonera fesabata zvinemai kana musadanani mataura kuti ikoko mataura mabhokuda vachadanani umwe naumwe unoga kwake zvakanaka asi kana paine nyaya iri kumusha kwenyu kuzi haurohwi hama dzako ngadzichekliye kune munhu kuti zveshe haurohwi because kana usikarohwi it means kuti mwana waunozvara wese hasi wake mwana wemunhu wawakapiwa iwo munhu ari pauko asi kana ndichiroorwa ndozodii kana uchiroorwa maamutanana muri 2 kana mafungani maurambana makuenda kumaintenance mwana uyo ada kumaintenance
newe mayachoda kuita musadzinge munhu kwati mukadzi ndowaroorwa wakusvika wakudzinga munhu akuroora mumusha make munhu akakuroora uchakutoita rochi hapana zvatikuita haisi mereji hapasina mereji saka ichaida kukugadzirisa nyaya yedu kana kuti hamuzogadzirisa nyaya yedu kachikari kangu ndaindofonera munhu wanapa kuti nai mai nhingano mwadoreri zvibva zvatosika vaizonyara mani anyway handitogare mbuya imi mbuya uyu muroora ari kuti imimi pamudii munomukanganisira pamurubata chinhu chimwana wake pa iye unobata ari pamurupinda mubhedhumu make yabhedhumu mangu handini chii ende ndiwo anochengeta mari pamari hatizivi hatina proof yekuti pane mari yakuchengeta kana mari because hatitozivi kuti uyu ari kuwana mari iyi kana kuti ari kuwana mari kana asi kuwana mari izvo hatizivi imi muwane mari iyo vakatumidzira mwana we$200 musi wemanzika akabuda yakasirwa kondakita wekumba akatumirani mama vakapa kondakita wekumba $200 kuti vazopa uyu saka yanga ni mari yechiyo handizivi yaibva kune uyu yakatobva une uyu yekaenda weko kana ari mai urupa mwana wake mari Mambo ndazoneta nemwana ndimurungozvoona uzaona hatidi vanhu vanofungidzira kufungira kwakashata akaona wafungira because mai atumira $200 mune mana obva watofungira kuti ndeyake because mai haana kwanowana mari kuti mai uyu haana panowana mari saka naro kana mwana achema kuna mai ndipe mwana utumira mai utumira mwana mari woti saka esi yako ngeyake yakachengetedzwa iye unonyaumboita mari yei anoita zvemalight oita zvemalesi anondoda magonyeti ndiye contract saka anongoya mumba asina chinhu kunyange gonyeti rake rikatinira kudai mumba anongoya asina kana chinhu shuga yakapera ndiye anotenga akangonoti shuga yamuchisina anobva asvika nayo akangonoti soda hamuchisina anobva anayo preparation ndiye akatenga munoona zvaduta ini nzuti inini zvese izvo muruzwa mai kuchaya murume handiko kunoita kuti murume akupe mari kuchaya murume kunoita kuti murume atokunyime wese unozwa ende chimwe chamutotaura ka pamutototi shuga ikapera ari kutenga sauti ikapera ari kutenga future ari kutenga chashuka yawatenga neyatenga zvasiyanei yake yauya nayo shuga isiri shuga nekuti ndiyauya nayo ndosaka ndikutaura kuti nyaya yenyuka chaira kuti baba vemwana pamunotenga chikafu muchiita sei zvese paya munosondipawo kangu kandogara kari mupuresha ndo nyaya mukadaro makudii makutaura kuti zvekutenga izvo iresponsibility yakanofanira kutenga ende mumba hakuna mutemo wekuti azi mukadzi anofanira kutenga chikafu shuka kana sauti mutemo uripo kuti mumba munofanira kugara muine chikafu asi zvokuti chinofanira kutengwa ndiani hausi mutemo hausi mutemo iyo iwewo zvoutengesa madomasi pauri kutengesa madomasi uri kupani mari yacho uri kuchengeta mba uri umupa here murume Mambo mari yemadomasi murupiwa here ndakabvunza mubereki wacho nekuti zviri kuitika kumadomasi uno bhizinesi rake akaritanga ega handizivi kuti mari yacho akaiona kupi nyange zvazvo achindibira ake mari yacho handimazvona saka kumadomasi kweyakweya kurita kwekuti unotondinyeperera kuti ndaenda kuwatsomba pamwe yaenda kwamutare ndopandakazobvunza kuti oraiti kana munhu uyu akaona tsaona mama ari andinyepera ndinotangira papi haana communication neni mubhizinesi rake unongobuda neshamwari dzake otoenda kwaanoenda ndisuziya pamwe ndozotozwa kuti mukadzi wako anga ari kwakati ndoshaza kuti asabuda mumba handisi ndegaba ndoita zvemachaiso asi problem yedu ndondogara parodi saka akangona mota yase yapfuura autoti iri kuuya kubasa kwangu ndakatowanda tinoita zvetimba izvozvo saka chiri panzira in all fairness kana mafunga kuti ndoita chinhu zemhurika usati izvi unofanira kuwana
unofana kuziva asi zvaufana kuziva tikadaridzirawo because ndo maequal rights ekutaura maequal rights handi yekuti chete iwe mukadzi ndiwe unofana kubenefita maequal rights ataura kuti iwe neni tofana kubenefita tiri wangani tiri tu tichiwirana tese but iwe ungati iwe yangu mari mukadzi aichengeti mhuri yako iwo ndiro chengeta mhuri ipapo is wrong. Alright, dai nhasi uno iwe uriwo yanga ine machenso nemagonyeti uyu akagara pamba neattitude yako iwe waimupa kana dhora rako mwakisikadhi no ngataura nechii kuti attitude yako iriratidza kuti dai mari yese iri mumba iri yako yanga isikabuki because kana wautoda isitori yako dai yanga iri yako akabona ndoto saka toti ngatigadzirisa tikatoda zvekuti imba ifambe ngatiremekedze murume ngaakudzwe mukadzi ngaakudzwe ndiko kuti ini ndichamwe ndakafunga kuti ini instead yekuti ndikupinda mumba ndirespekta kuti kuchazi maswera sei shumba ndiri kunamwa neMugoti ndapedza kukomborera kuti kune vanhu kuti haasi kutipa poriji haasi kutipa poriji poriji yacho ndinoyasei ndokutambisa sei poriji racho Mugoti wakadaiwo ndokupa sei poriji racho iattitude inoda kuchinja mai change your attitude towards marriage. Marriage is a commitment. I-commitment. Mazuva mai hauzombofa wakaita murume dai uri mukadzi ende kana utori mukadzi basa rako ndekuhiswa poriji hadiisa poriji izvozvo usikasakangani izvo usazvikangani izvo uri mukadzi hauzofa wakaita chii mutsika dzedu dzemuno haufa wakaroora murume ndiye anokuroora ndotsika dzani unobvei kukotamira murume wako unobvei kumupa respect yake unobvei uchaona zvakutaura izvi mupe mvura yekugeza inodziya mupe tii abva kubasa mupe chikafu abva kubasa mupe hembe dzake heikona kuti upa murume pureti sadza woita kukanda pureti yacho wapedza kukanda pureti yacho wakutoimba jesu ndakataura waunobuda kuenda unoda kuti chikafu chinonakira sei kuchechi kwacho hauendi asi wondikandira chikafu amo wakutoimba jesu ndakataura mukowa wese urundoimba jesu ndakapikira wakapikira imereji yacho uri kuitadza saka chawakapikira chii hauna chawakapikira marriage ka inoda commitment iri serious understanda munhu wako wemunhu wako wokuunderstandawo zvamuri kuona tiri mudzimba kudaiwo musafunga kuti azwa rumwe semukora wakadaiwo wamwe watori mudare munongo nhasi parototi nhasi takazorora dare richipera munhu anotozwa haneke urotokwa dare rapera iri ndoenda iri wakomana kuya kuya ndoenda iri wozotosvika Mugoti wakadii wakasumudzwa akamunanzwa saka kwatona life yakadaro yekuti murume akutobva kwarubva atoziva kuti senza ndikasvika kumba nhasi ndichingosvika ndotanga ndabvunzwa kuzi mari iripi ndakuti shuka yapera iripi school fees yemwana iripi pepsi yangu iripi mari yemusoro iripi murume asatambogara nepasi ba nekutonhora kwakuruita uko uri pamurume mvura inotonhora yogeza maoko hautombomubvunzi kuti mwiri mageza here kana kuti unofanira kungoti mvura yaredi iri kudziya wapedza wamuchaire neMugoti kuri kutonhora anditi womudzinga futi mumba macho woenda korara kwemuzukuru ari kutonhorwa iwo uri kumborarama nani iwe ari kumbokudziisa ndiya muna Juni muno kuti tikangonetsana otomhanya ikoko tiri kuti urudziswa saka sei muizoita tsika yekuti kana maenda kwamutale moti taenda nyanga arutonyeba sei muizoita tsika yekuti taenda kumapurazi kuodha madomasi imi muri nyanga inini madomasi angu toti tekutotumira
mai Sure. anyway imi maida kutaurira kana muri kuda imba yenyu itai zvinodiwa neimba, asi kana musingadi imba yenyu itai futi zvinoitwa nevasingadi dzimba dzavo. Mazuva mai zvine very simple. Uri kuida imba, ita zvainoda. Hauchadi imba, itai zvainoda kuti ubude. Wobva wadini? Unozwa sei murume wako kuona amakuseni arusasira zuva ari kumba kwemuzukuru? How do you feel? Murume wako akabvira kubva kuhira, kubva kuhera, wakakwira mabhazi mangani? 3. Munhu wacho akakwira mabhazi 3 iyo, wona akasasira zuva ari kumba kwemuzukuru. Mwoyo wako unoti aiwa, ndati mweya wako unoti haufari hadizi. Saka kuti ufare zvidzikise, enda pasi pemurume wako, teedzera mitemo yemusha wawakarohwa. Musatore tsika dzekwamakabva kuunza kumisha yavanhu. Handizvo? Saka chiendai mugadzise nyaya idzodzo, kuti iwewe kana unoda murume ita zvinodiwa nemurume wako, iwewe kana unoda mukadzi wako ita zvinodiwa nemukadzi wako. Imba inofamba zvakadii? Moregera kurohwana neMugoti. Acharohwa neMugoti wamwe usanyareva, enda kupi? Munhu osungirwa mhosva dzani. Kana muine chiwanhu chirimo mumusha, mhuri yeuku nemhuri yeuku ngavasangane, chiwanhu chiite sei? Chigadzisike, chinogadzisika. Chisingagadzisiki hachidii? Handizvo? Mambo kidamo kidogo. Saka iwe wana baba wacho zvausingawi. Wano zvinoita iri kuti iwe aende kana nemunyanyi iko kumba kwawo ikoko. Isu tiri kuti vana baba kana usikuuya taakutosuspecta kuti pane zvauri kuziva zvavari kunyara. Saka vana baba ngavauye, imimi wape mukana wekuti tete auye, because baba haada izvini mukwamo kuti uya uzwe maproblems emwana wako. Aiwa, unoenda kwatete kana kuti munotanga madaidza tete. Tete ndiye anotaurira baba, baba wokupai zuva rekuti uya musi wakati. Baba ndiye munomufambira, baba haakufambiri. Asine dzidziso yamambopuwa hapana kana chamabata. Hapana chamabata, pachimboendeyo pane zvamafundiswa pomongozamawo wanichitaka yenyu zvinhu. Iwo vodzora kumba. Kana muri vanhu vane pfungwa dziri kushanda, semafundisirwo amaitwa, chimbosumukayo muibva panapa mambosvika kumba, momboitawo zvamafundiswa. Sei vanhu vane pfungwa dziri kudini? Dziri kushanda, muona kuti hazvishandi. Kana zvazoramba mozoita. Ndinotaura kuti murume wangu kana ashanda ukangaziwo kuti ndine mukadzi, ondipawo kamari kekuti ndinonotengawo mudziyo. Ambuya, ndati pamurubva panapa ndozvo zvamunogarira pasi nemurume wenyu muri wangani? Murume wokutaura kuti izvi handizvidi muregedza, murume wotaura kuti izviita muita. Imi motaurawo murume zvamusingadi, murume wotaura kuti zvamunodii zvamunoda. But nharo hadzidiwi pamarriage. Kana paine chinhu chisingadiwi nemurume, kumushora panharaunda pakazara vanhu pamberi pevanhu, kutuka murume pamberi pevanhu, kumushora pamberi pevanhu, urobva waita enemy number 1 yemurume. Usasaize murume kupfupika hake asi ndiye murume wako. Izvo wakamuda wakasikwa kuti mupfupi. Zvino zvawakamuda iye mupfupi wako ngewako, ndiwo wakamuda, gara naye. Kana unoda kuti arebe, muisire dhishi pasi atsike wewe. Problem yokuitika chakamira ndeyekuti uyu mupesi ndinomuziva ari pamawani, only kuti uyu paanoita zvinhu zvake ari under influence yecommunity yaari kugara. Mapona ndodambudziko rikuita pana mukadzi wake. Mukadzi ari kutamba netimu watso. Saka ndiyo pari kuita chi life yaada uliva haisi kuenderana nemurume. Mapona
saka kweizi kuti uyu kuti akavhe zvinhu zvake isusu tinotenderera totonyatsoona kuti fesi ari pamamwani fesi ari pamamwani kana zvamafutaura zvese ukazii yandakamboitwa kuchikliniki netakaitwa natete nanababa zvamatotaura ndo zvaingotaurwa asi hazvichinji chiendai motrai last time mugadzisa chinhu ichocho kana charamba guys siyanai muchikuonekera waenda kwake waenda kwake musazoda kusiyana madhemejana handizvo mbuya azani mbuya moona kuti mwana zvitatawirana panapa ndo zviri kuitika kana zvisi kuitika mbuya ndifonerewo mambo zviro zviye hazvisi kuita pa tokubatsirana kuti zviite handizvo right handi asi yo kumba yo nhasi ogwarara kumba